Mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Nhasi tabuda takananga kuguta reKadoma, kunzvimbo yeKadoma, tichibatsirwa nasaura wedu mukuru anonzi iye Chawa Health Care. Tichitoti aiwa thanks very much kuna saura wedu mukuru uyo ari kusponsor rwendo urwu rwekuenda kuKadoma nekudzoka kuguta reHarare. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So mukufamba kwatanga tichiitawo tabva tasangana nemurume uyo wamuri kuona vanonzi ivo vamuchenjeri, vanobva kuSanyati. Aiwa, tikabva nenguva yakanaka navo vachititsanangurirawo dambudziko ravanosangana naro zvikuru sei pamafambiro sekuona kwenyu kuti vari kufamba zvakasiyana nevamwe. Also kuti havana wheelchair, chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza especially pamafambiro avo. So vazukuru Chawa Health Care yazotiwo aiwa mushure meunge taita hurukuro navo vabva vavapawo food hamper yavavapa kuti vange vari vanosvitsawo kumhuri. Semunhu afambawo akaendawo kuguta reKadoma, paanodzokera kumba mai nevana vange vari vanowanawo chavanotambira vachidi baba pavanenge vasvika. Chinova chinhu chakanaka, chinhu chaitwa neveChawa Health Care. Aiwa, tinotenda basa guru rakadai. So kune vese vanongada kuvabata, vangada kubatsirana navo, makasununguka kunge muri munovafonera panhamba dziri paskrini, vanonzi baba vamuchenjeri. Aiwa, tinokutendai nesapoti yese yamunotipa paSaint TV, basa richienda mberi. So from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, neSaint TV crew, neveChawa tichiti much love.